remwana asununguka ite zvakanaka ndo chikuru chanyaya kuti zvidzo zvakarusika mukati menzvimbo ino zvimwewo zvinotaurika zvigadziriswa zvichionekwa asi chikuru kuchema urwere dai watapudzika utano ndo watochemera pana chena kuti dai watapudzika dai wapera ndizvo dzidziso haiperi inokuramba iripo saka kudzidza hakuperi ndo zvatitochema kuti dai chena yadzoka pautano hwake hwaiwa ainawo kutsvaga kunowanikwa kutsvaga munhu kudai pashoma zvichiita muri kushungurudzika sanganisira vabereki vacho nemiwo zvekare mutoshungurudzika makamutarisa vana hatichataura ipapo ndokupanzwa chaizvo ndinogona kumedza mazwi enyu ndamedza kudaro nemhaka yekuti vaakutambura ndini zvinozoita kuti nini ndisvikewo pakuzomedza mazwi enyu ekuti vaakutambura ndo vabereki tese tiri vabereki inde mwana wese anotadza hazvive kuti wokwanhingi ndiye anotadza asi mwana nditi saka inini ndichinzwawo mazwi enyu and nenguva yatave tiri kumashure kwenguva sekutaura kwandakamboita kuti chena yaifanira kunge akatorunhu kare tikudyiwa nei tingatoti takatojyiwa nenguva zvakanyanyisa tinoda kuti tibate nguva uripo hwakanga hwatsanangurwa ndewokuti mukadzi wababa Sasha akagadzira aiti anoda mari yake akabhadhara pano 200 yedare kuna chenai kwaidiwa mombe 2 mombe imwe chete chita 400 kune murume wacho ariye ndiye ane runyoka pakanzi mombe 3 ndokubva ndazodzoka kusvika pamombe 2 ndo uripwa hwacho iwo kutaura idi kana kutaura gogo chokwadi ndomataurikira zvakaita asi nekushaya kuti hatina patinapo tichibva muno baba vaSasha vakakasiya vavimbisa vachiti kusvika svondo yatodzoka ndinge ndavanawo pandichavana tinoziva tichema tasvika muno mudai ndavanawo pandawana kuti gogo wasunungure paunenge wakasunga wagona kusunungura kuti mwana apore saka ndokudzoka kwataita titi ndioku neye akapromisa kuti ndichange ndakawanawo pashoma pandinge ndakawana kuti zvakamirawo sei kwayo sekutaura kutaurika kuri kuitika ndizvo chaizvo ati zvandaifunga patangobuda muno tichidzokera munyamba ndakabva ndanosuspendwa kubasa kwandaitesa kuti ndowana mari kusvika parina makasuspendwa kubasa ndobva ndamiswa kubasa kubva musi wachona iwo musi weWednesday kusvika izvozvi handina kuto zvinge ndichienda kubasa ndamiswa ndakafona chifona kuna baba ndichivazivisa kuti nini ndambomiswa kubasa kana muine pamunomawanawo toona kuti toita sei but nini ndamiswa kwandaitarisira kuti ndinopiwa mari ndakamiswa ndisinopiwa mari kubva pari zvino famba kwatingaite ndakuzototaura ndichiti mari mawanira andichange ndakuzotoita mari nezvanandakatarisira kwananga ndichida kuti ndinge ndichikwereta mari kwacho mari yakutowanika pichana pichana so nana baba tinongata kutongobatsirana tinge tichiunganisa kuzi kuti nine ndikati ndichakwanisa kuona kuti zvone kune munhu akundimisa basa chindipawo 500 ngozodzosera uchibata pichana pichana anogona kuramba kundikweretesa mariyo so yaye kuti toonera pamwe chete torega kutarisa saidi vami kuti ndokuchabva mari yekuti tinge tichibatsirikana wozi ndakatotarisa
ininiwo futi ndikutodawo yakatu ndikutodawo futi mari papo tese tiri kumanzwa ndo chatipasiwa akafona ndikatangura kufona ndindakatofona itobvunzo zvakamira sei ndachikwati kuti kubasa ndamiswa basa saka handichaziva kuti kwagogo kuita sei ndikati aiwa kana kukuchema kati tochema tiri kupi tiri kwagogo unotirege kuenda saka tichivimbisa kuna gogo tiri kudzoka sandi saka tikachema tiri kunokumba chinobuda hapana saka tiende tochema tiri kupi tiri kuna gogo iyoyo ndione mutoro unochema kuna gogo tonzwa kuti gogo wari kuzvigamuchira kuti kudii tonzwa magamuchira agogo mwana asununguru murapi wakurapwa haasi chena ichena naiye wacho ada kurapwawo saka vachinochema tise tiri kuna gogo totana gogo mwana asununguru urwere hupere kana iri mari tikaupanana chivimbiso inotsvagwa mari ichiuya chibhadhara tasainirana pasina gogo chenai wacho aamutano aakufamba mari tichitsvaga pashoma pashoma kusvika takwanisa kuipedza nokuti chokwadi mari ikunetsa apozamawo kuti tidzitsvage asi haisi kubatika mari yacho yatonetsa kuti tiiwanewo saka takotege tozochemera kuno kuna gogo kuti tinowirirana sei kuti mwana agona kusunungurwa dambudziko raina. Inini ndinoti mashoko avo ka akanaka asi anotambirika pashoma asingatambiriki pandinoti anotambirika pashoma ndekuti tiri kurwira kuti ari kurwara apone ivo varidzi vemwana ari kurwara izvozvi uyu murume haana chiri kumudzimba ka pari zvino nekunzwawo marwadzo ekuti mwana wedu ari kurwara vambobatawo papi nekuti uripwa kuripa hakusi kutsvaga rubatsiro kuripa utadzo saka sevaridzi vemwanawo ivo afanira kumira negumbo rimwe chete iye wachona anochema kwavari kwete kwandiri nekuti inini ndinotarisa chete zvandakangotaura kuti endai munotaurirana tibvise dambudziko saka ivo ndindichiti vanhu vamwe chete zvavari vamwe chete vari kuchema vakaita sei nekuti pane nhau yekuti mudzimai akagadzirirwa ari kutaura kuti aparapwe munhu kana mari yake yakabvisa isati yata sei yadzoka uye nekuti chinenge chiri chivimbiso chatakaita musi wekutanga chivimbiso sekuziva kwamunoita achiwidzwe pasi ari rinofanira kutanga ndeye mudzimai nekuti pandinomugadzirira tinoitana chivimbiso chishwe chatinosungira chishwe chekuti kana pagadzirwa munhu wako mwana achatanga kukupa mari yako yawabhadhara kudai tozotaura nawo nokuti kuronorwa kwachenai kuri mumaoko amai Sasha hakusi mumaoko angu inini ndinototeerera kubva kuna amai Sasha kuti mbuya chimuronorai ndateerera izvozvo ndochinzwa kuti ava kuti ndisimudzowo makwenzi angu vabatowo pakadii ndisina mumwe muripo mari yangu inorucheta ndingauti muripo nekuti mari yandakabva nayokushandisira saka ikanga yangodzoka mari yangu tangotipetera apa koko ndinokwanisa kuudza kuti pasitumusunungura handina mombe yandikuda kana mbudzi yandikuda ndingoda mari yangu ndakashandisa pane izvozvo chete wachena handichisina kana notengesa madomasi ndakatosvika pokutobhuroka wokusvika izvizvi kana kuti ndichitinzwezano rokuti ndinouya ndakabata mari kuna gogo izvezvi gogo ndinokumbirawo kusunungurechena kana akura tinoda kubatsirana kusvika zvaita pamusana nokuti ina ndichatorarira kurara kwedu ndiko kunogarapo pungwe ndakadaina mwana wangu handisi kulinda kupararwa kwemwana saka ndakutokumbira kumagogo mwana kana mwana anga apora koko tinobatsirana kusvikawo andivanzwa kuti wamakore mairi chinguya chichindokuita nekuti hakuna basa kwandichikuenda basa rangu renge riri madomasi ndikatosvika pokutobhuka ndichifamba nachena ndikufamba zvingaiti
atazosvika kuno. Maisasha hatiti nasi Chenai watinaye hapa akusisina. Munaita sei imi? Tinongoti nematambudziko. Chenai angasiyana nemurume wangu. Ndingatodairira murume wangu nepati ndikasada pandikurire pakamubvunza kuti hamumhani. Sokutaura kwaakaita murume wangu akataura achiti inini Chenai handichadana naye. Ndasiyana naye. Ndikuda kuti hapasisina ukama. Yangovawo background yekuti takambo asi zvapera. Saka ndioni sekuti ishoko rinozosvikawo zvaro kwatiri sekuziva kwatinovaita nekuzivana kwatinoita naChenai. Richiita rinototirwadza rinototidzimba. Tinotobata maoko totinedzoda. Asi panenge hapasisina ukama. Murume wangu sokutaura kwakaita akati ndasiyana naChenai. Munga 6 ndina ameno anonzi May Divine. Vaitotaura achiti hakusisina kana koko. Mushure mekunge ndagadzira murume wangu. Vakazorambana kwavana ndizose vakarambana here kana kwangobhekana vega kana kuita sei. Vakangozosiyana. Asi dai murume wangu anga achiti ndichiri naChenai aiwa taimhanya kuti tichengetedze Chenai. Asi sezvo pasisina communication, pasisina kana ushamwari kana tinge takungoti taimbosiyana takazivana kusvika kudarika. Zvimwe zvese tingataura sedambi mwana wangu ari kurwara. Zviri apa izvo asi mafanisi. Problem ndi baba Sasha ndiyakakonzesa zvivana Chenai izvi. Ndikanoteariwa inini musango rikandidzvanya hamusi mimwe ndindisawo chipatara. Ndinoenda ndega. Kuti riwa ndindariteara ndidzvanya ndini muridzi waro. Mai Sasha akatora mari mumba make kuti anogadzira zvakagadzira zvikabata pana Chenai. Problem yekunoripa mari yemusha mawo. Baba Sasha ngawapedza nemukadzi wakanobhadhira mari kuna mai Sasha mumba make. Nokuti uyo ndiyakatora mari kuti kwadze zvina Chenai aone riwa rake parabata mbeva. Saka mbeva ndeyake. Baba Sasha nemukadzi wawo ngawawirirane. Mwana wangu aite zvakanaka. Utano huri pamwana uyu hauna kumira zvakanaka. Kwese kuti chidaiso zvasvika pakurwadza handiri kukunyepera iba. Utano hwemwana wangu uri kurwadza. Haasi kufamba, haasi kurara. Ipa parapa. Zvikushungudza nekutotambudza. Ukaona ndafamba kusvika pakuti ndakunochema kunyika kuti ndikutsvagawo rubatsiro ndibatsirikane mwana wangu ararame uyu. Ngawasunungure mwoyo wawo, mwana wangu aite zvakanaka. Kuchema kuna gogo ava ngawasunungure mwoyo wawo, mwana wangu arapiwe. Kana iri $50 mundiro magogo kuti tobata makwenzi yawo ndinowaisira $50. Wobata makwenzi tosayanira pasina gogo. Iri kudiwa ache ndirobhadhara zvishoma svika ndapedza. Mwana wangu arapiwe zvakanaka. Uya kwanza pana panhasi, tozopedza nyaya. Tiwirirane nagogo topedza nagogo tosayanira pasi. Gogo mari yawo ndinowatsvagira zvishoma. Handienda hangu kubasa, ndoita mapati time. Mbichana iyoyo kana ndikapa mwedzi ne $50. Mwedzi wandakwanisa kuona $100, mwedzi wandakwanisa kuona 30. Ndio yancho pa gogo tosayanira pasi, gogo mari yenyu ndopedza kubhadhara zvishoma. Mwana wangu afambe uyu. Dambudziko riri apa undi murume agara apa uyu. Anyepera mwana kuti handina mukadzi yaye nemukadzi kumba. Saka mukadzi pakatora mari aitsvaga da kuti yariwa pamurume wake. Radzvanya mbeva ndeyake. Saka dambudziko riri apa iri final decision nhasi. Murume ngatore zvikuita mwana wangu aite zvakanaka. Tozogara mwana wangu kumba tapedza na gogo aita zvawanoita. Yemakwenzi gogo tova nemakwenzi yawo ndinosaina $50 ndinaye ndo apa gogo. Woisa mundiro bata makwenzi yawo mwana wangu uita zvakanaka. Ndinowawira nawo gogo tonyorana pasi. Handina kwandoenda kana uribata chitupa changu ndinowasira pano chitupa changu chinosara. Mwana wangu ndinaye kumba aita zvakanaka. Hatisisiri panguva yekuseka. Nguva iri apa mwana ainomira zvakanaka. Hongu taremerwa tabva kurefu. Asi ngatiite ipashove mwana wangu asunungurwe. Aite zvakanaka tanonokera urwere nekusaziva. Dai takagara tichiziva kuti ndoda mudhurira apa. Ndakamufonera mwana uyu. Ndichimubvunza mwana wangu akamuitei? Akandirambira kuti hamuna zvandakamuita. Nhasi unotakuomesana tamuno mudare. Ndakuziva dambudziko riri pamwana wangu. Mwana wangu ngaasunungurwe. Tatova pano patozopedza nyaya. Tichibuda muno mwana kusununguka. Kana asina kusunungurwa, baba Sasha naChenai ndikukanza bhandi. Vakaenda pamwe chete kumba kwavo. Final decision ndatopedza. Nyimbo chanje taura. Ndiri kubereka mutupo uri apa ndewangu. Ndatenda hangu. NasiChenai akona kwanoenda today. Sina zvivedza masekenze makangwara. Chenai ndasimboenda naye. Nemo Sasha. Ndataurewo. Tiketi kukubereka gerwani. Taurai. Gerwani amesa cha mwana. Ndabvunza mwana wangu pane pamati murume wangu akanyepera mwana wangu. Chenai aundiziva. Chenai ba 2021 usati wakudana nabasa Chenai aundiziva. Chenai aundiziva. Chenai aumini days ndichichema Chenai sena nemurume wangu 2021. Chenai asati akupimbwana, achiri kupimbwa nabasa. Ndikatoti asati vakutodanana, achiri kunzi ndokuda. Chenai akazoda murume wangu nenyaya yekuti angakuziva kuti ndiri. Saka muri kuti akanyeperwa ndisiziva mukureva kuti kudii. Mubvunze murume wako ndiyakapfimba Chenai.
vese vari 2 vaindinyeya kumba kwavo vese vari 2 vari kuzivana ndandisina rugare ndaigara ndichichema Chenai ndandisika vangafoneri papo ndichiudza kuti Chenai washinga here kuparadza imba yangu Chenai taura vakagara ipapo ndisina rugare ndaigona runsiya ndaigona rara ndine nzara sina chandabika randabika racho ndaikona kuridya nemashoko emwana wenyu akagara apa Chenai ndikatarisa background anotirwadza munhu muhombe kwandiri zingei achitudzoka anomutumira mafotos wokwaiziva kuti ndiri vaifanira kuhanda Chenai vaifanira kuita zvinhu zvavo aifanira kuita pasi pedombo kuhwanda nokuti ndataura kuti Chenai munhu ari kukupfimba murume wangu handiti Chenai akati haasi handisi kudanana naye ndinobika tii vanenge vaida tii Chenai taura chokwadi musati makudana chakazoita Chenai abvume baba Sasha anga kuziva kuti ndiriko mazvinzwa haana haisi nhau yekuti ari kuda kukodza nyaya yekuti ikore haisi nhau yekuti anga singazivi ndiriko Chenai akatanga kudanana pasasha chimwana changu chane 3 years chisati chazvarwa ndichiri nenhumbu ndobva chazvawo chabuda cha 3 months ndobva 3 months ndobva chatsva nemvura muviri wese ndobva ndapinda muparinyatwa ndaichema mameseji aChenai aipinda mufoni memurume wangu ndochema mwana akarara pamubhedha muparinyatwa Chenai ndichitaura naye Chenai wadi kusiyanawo nemba yangu Chenai wadarirei kuda Chenai achindudza kuti hazvina basa neni zvamukutotaura murume wangu ndakana problem naye nokuti akandudza kuti munobuda mvura inini handina mvura anoya kuno kana mune nharo ndakupai 4 days munenge mapasi ndakaudzwa nemwana wenyu akagara handisi kutaura zvinhu zvedhirama Chenai taura zvawakataura pamusoro pangu Chenai ndikakudza kuti Chenai iri bo it's okay Chenai ndakafona pafoni ndichichema manzwa ndine mwana wangu asingataura asinganzwi mwana wangu asitaura shandisa sign language chese chadaronga pa kuti mwana wangu Chenai achiziva ndomufonera kuti Chenai kwa vana vangu zvine basa rinewo obva ndikatira foni nondidzima gare message wakafa focus wakafa brain saka murume achikusiya uyu Chenai saka kuti nditi muri kuti akanyeperwa rava drama ndiri kunyepera Chenai asati abvuma baba Sasha aindiziva kuti ndiriko Chenai aindiziva ndikambokufonera kuti iwo zvawakataura nemurume wangu unenge uchimigira tii kubasa na 1 o'clock uri kufonerei anga asingandirespect Chenai anga achitondona sechimwe chinhu kuitira murume wangu nhumbu nyaya kuda kunyandirwadzisa ndakukuudzai nhasi kwakuri kundirwadzisa aibayiwa dhadheu ningiri depo airibvisirei depo akaribvisira murume wangu kuti ndinyanye kurwadziwa ndandisingarari nemashoko aChenai uyu chikomba chake chakagara apa chiri kuziziva kuti ndaichema akagara apa saidi pangu ndakira ndichichema yaitoridza tema kuti amene zvako Chenai ndakambokufonera nongo ari kuziva ndaikira ndikufonera nditi kuchema hakusi kwakungobuditsa musodzi Chenai kuziziva kuti ndaichema kukuudza kuti Chenai washinga here Chenai handina kuputsa imba yako ndiregererewo handisi ndakaputsa imba yako kutanga akati murume wangu akafa neaccident handina kuputsiwa imba nditori munhu atori bhomumba zvenyu izvo ndezvekwenyu nguva kwenyu nemurume wenyu tai zvamafunga amba kwenyu ndobva ndisendinapikira muzukuru wake anonzi Panashe zvikanze ndekun'anga kwamunoda nepikiro akarigirita neremurume wangu akati me and my husband rakanyonzi me and my husband Panashe nasingamuzivi ende iye ndasanda kumuziva piki rake chakazenda ndomuziva piki rake akabvisa maprofile piki ekuti ndisazive iye ndobva zvisinei foni yangu line rangu rakavhara ranengera rabhanwa WhatsApp madachinja line ndopanda kuona kuti hondo yeChenai mafotos pofotora Panashe ndakaenda ari kuna gogo akati asiri iye munhu uyu ndobva ndadzokera Panashe ndikamutsvaga kuFacebook ndikamuudza hamene kana ari kuwirirana Panashe akachema neaudio kwandiri ati mai Sasha kudai ndakatirini apa ndinochandikuziva gogo vadarirei akatisendera mafoto ende ndakashaya zvimafoto zvochi zviri kubvepi nangu andikutadza kuziva kuti akaenda sei kuna Chenai akandisendera inini back handisi kuziva takaenda sei vakapanana vari 2 vaindinyaya vari 2 rwendo rwese rwandafamba ndabuda ndaenda kumashopu aiudza kuti nhasi aenda kumashopu ndikabuda ndaenda kumusha vatoenda kumusha izvezvi murume wangu anga asisina kana ndikatoti imba yangu yakasipinwa yakapidiguka zvamumba mangu asirizvo kuzoti Chenai chimuna ndakabva naye kure handidi kana kuvanzirai kana kuti asati akudanana navo vachiri kupfimbana anga achiziva ndiriko asaifara nokuchema kwangu ini ndichichema kudai bvakati fonodzima hamene zvake ndezvomba kwake iko kuita nhumbu kuda kundirwadzisa inini handingamboti kuda kuita unhumbu kuti ine ndinatsokudzimbikana ini angasandionese chinhu bamangu angasanganise imba yake ndiyanga yaimba akatsiwa nema dzangu dzekusouth Africa amwe mapasta mafundisi wade kusiyana nazvo hamene vamwe vaiti sisi vake handingamboti ega ndangaziva kuti ndiriko pane vanhu vaitora Chenai nemurume wangu akahagana vachataura ndiva nani vatora Chenai murume wangu naChenai vakahagana ava akapfeka maslippers eblue emukadzi uyu kumba kwake makuseni kura kuti vamukirira variko ini kumba kuti ndenda kudzwa ndaenda kubasa ndarara kubasa ndaenda kugweri ndaenda kuChipinge vakarara baba Chenai saka vari 2 vari kuzivana ndandisina rugare nanhasi handina rugare imba yanga yakapidiguka kudhara yanga iri imba but yapidugurwa naChenai ndakukudzai hama dzaChenai muri pano musatipe mhosa musatiite sei mwana anga asina mukanwa uyu pandakatanga mutsvaga aifanira kuhanda Chenai haimbofanira kusumuka kana kulaudza zvaiita wati kunditsukira murume wangu kunditorera murume zvese saka ndesara ndiri chii ndatava chii apa ndiri munhu ane ropa kurwadziswa kwakaitwa imba yako yekutanga ndokurwadziswa kwangu wakuda
wakandita but ndandisipo paimba yako ndandisipo Chennai. Wafana kundiregerera pandakatanga kutaura newe Chennai. Uchikubika tina nemairibheka pambara. Wakazohoderwa wakabvisiswa kuti uko kwahoderwa zvinhu zvekutengesa zvekubika machips nemurume wangu. Imari yemurume wangu yaifana kudyiwa nevana vangu. Imari yemurume wangu aisizondiri kwaiwewe. Vaningina vako ndova vaivanza kuti handiko but vaitokutora mafoto akagara nemurume wangu. Uchindisendera mafoto zacho nyaya yekuti chi uchabuda chete mumba imomo. Uchabuda uchazvimba chete. Kutisendera piki vakagara vari tu. Chi kureva kuti chi uchamubuda mumba imomo. Ino ndichatokubhohwa uchamubuda chete. Yezvobhirwa bviswa ningiri jepo waisa nhumbu. Achamubuda chete ndaane nhumbu. Vanga musandafuna Chennai yakandidza kuti kutori nemwana kuno. Uchazvimba chete uyu. Handidi kutaura zvinhu zvedhirama kana chii. Handingambotauri kukudzai kuti ndakanyeperwa ndese kwake. Haana kunyeperwa. Ndakatanga kutaura naChennai inini asati vakudana navana vavo. Chennai munhu ari kukupfimba. Ndaona mameseji okupfimbwa. Ndokuda. Handiti Chennai munhu ari kukupfimba nemurume. Ndiri mukadzi ndini mai vacho. Nemwana ane nhumbu. Chennai akazvona sezvinhu zvisina basa. Akati mene zvavo. Izvo kwavo aitaura mashoko anorwadza mwana wenyu. Mwanzwa? Mashoko anorwadza. Aitaura Chennai. Airwadza mashoko aitaura Chennai. Azvinzwa mwana wangu. Saka mungambondidaro. Vari tu vari kuzivana. Vakagara vari kuzivana vari tu nekupai nyaya kwakwavo. Atakumbira uregere kwauri ndisati maisasha sunungura mwoyo wangu muzukuru wangu. Kusunungura kana ndakasunungura mama. Kana ndakataura kuti handina muripo ndiri kuda kusunungura kombe. Chennai ndiri kuda kuti ararame. Masvingo. Zvipanda Chennai zviri kundirwadza. Usingaiti. Wonzeresi uyu akagara apa uyu. Ndiye akasanganisa inini naChennai. Wonzeresi ndiye akagara apa. Asi ega Chennai chanditsvaga vakawanda. Nokuti vandakatende uyu. Akukudzai. Asi ega. Wonzeresi ndiye akagara papo napo.